Wakaiba. Oh, Mbona kurukurira. Wakaiba. oh, Mbona kurukurira. Mari tafadzwa Robin Fichani. Alright. Koruoko makanzwi Vakaguriwa nemadhokta. Nemadhokta kuparira nyama. Akaita dambudziko rei. Baba vakambotemwa nebhembe. Wonewo nemamwe makorokoza. Neshamwari chaizvo. Fichani ndimi mafichani weku Mount Pleasant. It is. Matwins. Matwins. Komu wacho aripo. Ari kuprivate bangeti. Kwe uchadzokera bangeti. Kana mvura ikanayonaya. Ko makazopedzera sema apa na. Kuno. Muno mumese mumaini mangu mese muno. Fichani munhu tiri kutamba syndicate saka mumaini mangu saka ndingotandara hangu ndiri mumaini mangu. Ndichishanda nehama dzangu. Oh. Ko tsvimbo ndei? Tsvimbo ndei inogara musuitcase. Nemagrenade. Saka inenge ichigarira musuitcase. Nduma ndakangopiwa suitcase. Saka inogara imomo ndiyongofambawo nayo yakapfekerwa apa. Musuitcase muneyo? Mune garments. Rekuchechi. Uri madzibaba? Aiwa tiri muUntold. Ndonzi Nyamatsatsi. Sa une mhuri here? Ndinadzo. Mudzimai nevana? Vanogara ipi apa? Mai vaZimbabwe vanogara paTafara. Tafara ipi? Tafara 4B. Vanonzi mai wani? Mai Zimbabwe. Mwana wako anonzi Zimbabwe? Une vangani? Uyo Zimbabwe ndio Gokwe ndine 6. Vanonzi anani mazita? Jaden, Ruarashi, Didi, Koya Zimbabwe, Koya niko uifuti uyu. Wendi. Vana mai wani here vana? Vana mai vatatu. Sa une madzimai matatu? Ndine 1. Wamwe ava yanga iri hit and run? Aiwa, vakaenda vega, vanenge zvavakurira. Mabasa angu ekukufarirana nevanhukadzi vakawanda. Ivo vanhukadzi vanongokufarira chii chinoita kuti vakufarira? Ndoityirwa mari zvekuti. Mari unayo? Ndine mine yatakatenga kuna Billy Rochenberg, the richest gold mine in Zimbabwe. Saka mungati ndikashaya mari. Saka unayo? Ndinayo. Saka vakadzi vanotongoya wega? Vakadzi vanoda mari. Saka anenge achimaneja maini yacho unokorokoza here? Handina kukorokoza, handichagoni kupinda pasi asi ndovasiya vachichera ndozobatana manheru toita zvedoro. Zvedoro? Ko mari zvekukubhadhara? Zvekundibhadhara. Vanokubhadhara sei? Inini ndovasiya vanova vachindipa yangu nini nokuti tinoshandisa mapercentage yasponsor yavo neyangu. Saka ndine makomba anosvika kana 17 ari kushanda. Saka ndinowana $500. Mati? Ugona kuwana chii? 1000 pazuva. US kana kuti bond? Bond kana US chero nokuti gore tete tichinochengeta. Okay. Waona mai Zimbabwe? Mati? Mai Zimbabwe? Avapo kwezvino vari kunotona.
ndambonzwa muchitaura nyaya yekuti makarara nemakadzi vanopfuura 1000 panapa here kana kuti nyika yese muno handisingati ndikutaura kusanganisa nevamwe vandakadana navo kuengland asi muno mudo mandakanyanya muno tombotidzokerei kuengland Fichani pane here zvimwe zvamaita muri kuengland zvamungatiudzi tiri kuchikoro mamuri kuchikoro ndaita degree rangu reinformation technology makaripedza saka mutori graduate reengineering aitika handiti saka sei usiri kui havindibhadhari semabhadhari anoita chikorokozo zira uchiti morning say morning madam kuda kunzi morning say kumaini kwangu mamungasei pane nyaya yekunzi pamakabva kuengland makaitwa zvekudhipotwa mungatijekesere pavo hatina kudhipotera isi takanzidzokera kumba tapiwa ndeakatanga titori pabhawa zeve zvikanzi akomanaka indanzi ndidzokere kuzimbabwe ndobva totokwira ndege ndobva adzokera indakambogara kozi ndandine nyaya yangu naqueen elizabeth yataifanira kupedzerana yanga iri nyaya chii ndangangonzi enda pabuckingham palace wakapfeka hembe yakanzi jira rewhite rakangonzi y chete svika achakuvhunza kuti watumwa nani iwe wanga watumwa nani namwari so wakataura nawo queen elizabeth akatumira vanhu vake mukati chii mukapedzerana ndikavaudza zvikanzi watumwa neorganization ipi uri alkaeda uri chii ndikati ndiri wajesu chaiwa mwari ndosaka ndapinda nokuti ndakatoudza kunzi pauchasvika apa pane munhu achakuvhunza kuti chakati nyora izvi pasi omupindura kuti chakati vanokusiya kwekugada vamwe vakandigada pabuckingham palace asi nezvauri izvi ona une mavhu mumusoro une mavhu mumwiri wese ukatoti musikana ndinokufarira anobvuma here zvakanakisa nokuti isusu mungatarisa vazhinji chaiyo ishena dzega maperengendi ukatouya muno mungati vanhu havana hembe izvo tiita zvekumburuka hedu chimwa chikocho tichita Alright, tichiri kuengland saka message yaungainayo yakapa queen elizabeth ndekuti why wakauya ukapamba zvinhu zvedu muafrica munomu uchiurayisa vana vedu vachiropa kuti tigare nyika idzi handi dzakafuri dzakarwirwa vakati takasika ndovhiye vichitirwadza kuti hatakudzokera hedu kunyika kwedu asi kwako kuchapararawo futi saka message yanga yabva kuna mwari akauya sei anotaura neni kana nyange ndakagara ndiri ndega wope kana tungogara totaura nyaya chaidzo saka izvinezvi takatarisana nezimbabwe vari kuti chii mwari vari kuti chii kana takatarisana nezimbabwe kutaura kuti nyika ichaenderera mberi kudarika zvayanga iri zvichanaka chete goridhe richabuda handini masanctions ari kuti achibvisiwa saka zvinhu zviye zvichitotawo zvichinaka nekuti takasungirwa madiamonds edu negoridhe redu nevarume saka iko zvino chatakufara ndekuti vakumabvisa vakuisawo mari vakuisawo chii saka nyika ingatadza kusimuka zvinhu zvichidaro pamanga muri kumount pleasant pipe nyaya yamakaita mbiri nayo ndeyekupfeka nhembe zvakanga zvichifamba sei ipapo isu takanzi endai kuzimbabwe ende trouser rako raunaro iro riri 1 nebhusi iyi pazvinobvaruka kuti hazvichapfekeki kupfeka nhembe ndopandakabva uyo mukwini wangu aitova kubaya kwayo ndobva agadzira ndiye akauya nenhembe asi yanga agadzira yake 1 saka tikati shamwari isusu nguva yekuti tipfeke nhembe yakwana saka ngatichiyogurana iwe indotora chekumberi iwe utorawo chekumashure utongoisawo kuti ungofamba hatiti hatina vakadzi hatifambi takadaro nhembe kana uchipfeka nhembe ukaona anoisa mhapa neshashiko anenge ari munhu ane vakadzi akuna mukomana saka takangobva tapfeka mhapa chete muri majaya tiri majaya tandine 21 years madzimai enyu makaawanepi amuinawo izvozvi pamwe ndakawanira muno ndakawanira kukadoma iro zvino mudzimai maizimbabwe zvakafamba sei kamba ndakapiwa neimwe shamwari yangu akangondinyorera papepa kudai anozora mazimbe kudai ndotanga kunyora rega tafadzwa robin Fichani end nemukadzi wangu yandunza handina ndobva taita kamba zvanzi pa3 days aidza muchasangana neshumba nyoka kana kamba pa3 days takabva tawana kamba yatakagara nayo apa zato 101 yakachochonya mazai manje hati basa rayo nderei kamba iyi
ndingova kuti ndive the richest man in the world. Are you the richest right now? Not now, but asset actually pamwe ndichitaura ngezvema assets not pamari chaiyo chaiyo because zvandiri kuda zvinonyatsondipa mari chaizvo chaizvo asi ndatanga ndanyatsopedzisa album rangu randiri kurekoda. Kamba idzi dzinokupai mari sei? Inongouya Kamba iyo aiwa indopiwa mari nevanhu makomba kubasa roshandika zvakanaka vanhu vachiita mari. Kamba dzacho dzirimo mumasango, imwe yacho ndandinayo yakatiza. munodzifudza here? Munodzipa chikafu? Kamba inozvichengeta. Saka yekutanga yakatiza ichi yanga nganzi futseke yakatukwa nemukadzi nemistake. Wakakanganisika nekamba mari ruoko anzi wakarumwa nayo. Aiwa inhema dzevanhu. Inini anondiudza kuti takanga taakutawo zvekunyanya n'anga sikereko. Saka pamwe ndakabva ndaita contradict nababa vangu nokuti vo vanenge vanewo zvanhu zvavo, saka zvavunge zvakaita pawo kudarika zvangu. But kamba paikanzi futsiki nemudzimai yanga yaita sei? Yanga yaita tsvina mumba taigara kumba pakutsvaira paya takuti takubuda yanga yaguta ndobva yaita tsvina mukadzi ndobva ati futseke ndobva yatsamwa ndobva yangodzokera isi patakazodzokera kuti tatoitengera maapple mabhanana tadzokera kumba takaona isi sipo yadisappear. But pamakapuwa kamba haina kuzoudzwa here kunzi pamberi apo zvinogona kuzokupandukira kana kuita sei? Kana akanditi kai waita raki. Ko baba wambotaura kuti zvodi maikona nababa panyaya dzeng'anga vanoita zvemushonga? Mazuva ano pamwe waiita koinova kuti aivechechi. Varipi? Kukadoma. Vanoita chechechi? Inonzipo yaProfet Fred naanzanoyo TB Joshua. Saka mukanzidzokerai UK munodzokera? Ndichadzokera hangu kana ndakufamba ndakuita zvemusic. Saka uri kutonyora utokomposa? Ndakatonyora kudhara saka ndoda kumborekodha idzodzo. Ingani? 59. Hauna kana wani yawatowarekodha? Ndakarekodha 3. Ndedzeshona ndedzechirungu? Ndakarekodha dzechirungu. Alright. Unorekodha nestable ipi? Ndorekodha nani vanhu vanokombono mupangeto manje kwakusina magetsi amwe mufana musati mamwanzomuziva. Remangwana runo rakamira sei? Rakanakisisa. Tichizora nabata imo ndotozivana kuti uyo yanga iri yeke. Asi pari zvino pane vachiri kubvuma here yeke newe wachiziva kuti uri pachirongwa? Ende utongoenda ikoko kuchemberi dzidzo dziragara dziri muchirongwa idzi. Muchiita yeke? Tichiita koko tichagotike natakasasika. Tichizora nabata imo ndotozivana kuti uyo yanga iri yeke. Asi pari zvino pane vachiri kubvuma here yeke newe wachiziva kuti uri pachirongwa? Ende utongoenda ikoko kuchemberi dzidzo dziragara dziri muchirongwa idzi. Muchiita yeke? Tichiita koko tichagotike natakasasika. It's a hot template. It's getting crazy. It's a hot template. It's Friday morning. Hot and blazing, fog of fire. Fichani on fire. Nigga saying he's so crazy. Ladies screaming he's so sick. I say my sky is my game. Better follow this trend. Stitch is the main. Gotta wave your hands like it's a style that could make ladies wear their thongs. Hey, ain't got time to waste. Wave your hands like you just don't care. When you feel this song, come on, sing this song. Come on, it's so crazy. They come on like I want getting crazy. Hot and blazing. It's so crazy. It's getting crazy. Hot and blazing. It's Friday morning. Hot and blazing, fog of fire. Fichani on fire. Nigga saying he's so crazy. Ladies screaming he's so sick. I say my sky is my game. Better follow this trend. Stitch is the main. Gotta wave your hands like it's a style that could make ladies wear their thongs. Hey, ain't got time to waste. Wave your hands like you just don't care. When you feel this song, come on, sing this song. Come on, it's so crazy. They come on like I want.